Hi guys, welcome back again to our channel TV Files TV. We are back with the latest gossip nyaya dziri kutenderera pasocial media. Levels ane picture rake riri kutenderera pasocial media asina kupfeka. Guys, vanhu vadedza kuti ane hombe mota yake. Vamwe vanyora kuti Levels haasati amaster chigame ichi. Hapadi full picture rine face apa. Vanhu vanga kudedzera kuti ko iye aitorere chi full picture rine face. Because manje hombe tiri kutoiona guys, ane hombe, saka vanhu vadedzera kuti Levels akatakura hombe. Vamwe vakati producer Levels exposed his muswa picture as circulating on social media. Mumwe aripo uya wakanyora kuti hanzi I know it's coming. Mumwe anyora kudara tanzi Levels anyora kuti I know it's coming, of which Levels aenda wakanonyora pa Instagram pake akati I know it's coming but someone is doing this to me. Good night ndozvaakanyora. I'm sure akazvinyora nezuro, asi varipo vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati someone is doing this to me. Iwe wakabvisa hembe ukatora wega. Ndozvataurwa nevanhu kuti uri kudedzera someone is doing this kudi kwacho, iwe wakabvisa hembe ukatora wega. Vamwe vati pantone varume vari kuchemera kuda kuona nudhu laLevels, isusu vakadzi nevasikana tiripo. Ndozvataurwa nevamwe vanga vachikomenta vati varitoripo varume vari kuti ngariuye vada kuriona. Saka vanhu vakawanda vari kudedzera kuti toda kuriona, asi vamwe vadedzera kuti takutomhanyira kuTwitter because ndokwariri, of which mukaenda kuTwitter mukarichagisisa guys munoriwana ritoriko picture racho, naisu tatorionawo. Vamwe vakadedzera kuti if you are famous never trust anyone with your muswo, anozongobuda chete mapicture acho. Vamwe vati hombe ane hombe mota. We all know guys, hombe munoiziva mega. Baba hara vakatomboimba ngoma vachiti ane hombe. Vanhu vakafungidzira kuti hombe yavari kureva ndeyaya mukati mebhurugwa, asi aiwa baba hara vakazodedzera kuti tikureva mota. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vanga vachibvunza kuti ko muswa wacho chii, varipo vasingazivi kuti muswo chii. Vamwe vadedzera kuti muswo wachona uripi toda kuona. Vamwe vati why would you take pictures like that at the first place. Ndozvataurwa nevamwe. Vamwe vati come on guys, ndiani asingazvizive zviri muhembe maLevels, this is not something new. Aripo mumwe ataura zvakadaro. Vamwe vakadedzera kuti sims vakatora vega wani, saka ari kuchemerei, handi akazvitorera ega ichi mapictures acho. Vamwe vadedzera kuti his account was hacked, kana musamudaro mwana iyeye. Ndozvataurwa nemumwe ati hanzi account yake yanga iri hacked, of which ndamboendawo ndikanotarisa ndikaona kuti aiwa account yachona pakutobudzwa zvinhu zvebitcoin chichi, asi ndazoenda ndikanotarisa futi ndikaona zvadelitwa, of which pamwe maybe aita se account yakazoiwana back. Ndo nyaya iripo guys. Vamwe vanga vachibvunza kuti muswa wacho chii. Vamwe vati hapana zviripo apaye. Vanhu vanga vadedzera, vasikana vanga vachiti hapana zviripo. Vamwe vachidedzera kuti makazviona sei kana muchiti hapana zviripo. Vamwe vakati hanti akaita ndiye hombe challenge. Zviri kunzi iye Levels akaita iya inonzi hombe challenge yababa Harare, saka ndiye akazviitira ega. So ndo nyaya yanga tauya nayo guys, kuti tikuupdate tikuudze kuti chiri kuitika. Pane picture raLevels riri kutenderera pasocial media asina kupfeka, of which ari kuonekera kuti ndiye Levels. Saka vanhu vanga vachiseka, vamwe vachiti aiwa chigame asati achimaster muface uyu anobhaiza, aimbotorerei full picture rine face.